Make them know what you say. My bururu, Skadati what you say. Tipe production. What yo Tipe what you say. Big up 3 seconds there, so you go man, why do? Yeah. And what a piston, and what a piston. No. Kuti yangu inoti kukaka, kuti yangu inoti kukaka. Kwete kuti popo, and what a piston, and what a piston. No. Kuti yangu inoti kukaka, kuti yangu inoti kukaka. Kwete kuti popo, simple. Wawuze kuti nyangwe mumukoto wakashinura sedemba ndo wafarira mukoto anganisele topi sema pase kwa mutoko ndinopenya semeni ndo wakwidza mumupopo ini taerwe ndo wanyora mazita nemakeni yakaboka ndo wateresa mvura ya chiri pepapeki chinozvinzwira wauze imapururu wagosisira angwate piston no kuti yangu inoti kukaka kuti yangu inoti kukaka kwete kuti popopo angwate piston no futi yangu inoti kukaka futi yangu inoti kukaka kwete kuti popopo tikupisa manamba anodisa mapepa chitikisa anzi manamba so uskada morilisa endele mberi nekeri yamsambomisa tinongobudisa ndichingowapadzwisa ndagara ndakapisa semvura yemugisa anoda kunditisa ndichangomuwatisa ndiri kusimbisa ndisikukutyisa angwate piston no futi yangu inoti kukaka futi yangu inoti kukaka kwete kuti popopo angwate piston no futi yangu inoti kukaka futi yangu inoti kukaka kwete kuti popopo simple wawudze kuti nyangwe mumukoto wakashinura sedemba ndo wafarira mukoto anganisele topi sema pase kwa mutoko ndinopenya semeni ndo wakwidza mumupopo ini taerwe ndo wanyora mazita nemakeni yakaboka ndo wateresa mvura ya chiri pepapeki chinozvinzwira waudze imapururu wagosisira angwate piston no futi yangu inoti kukaka futi yangu inoti kukaka kwete kuti popopo angwate piston no futi yangu inoti kukaka futi yangu inoti kukaka kwete kuti popopo tikupisa manamba anodisa mapepa chitikisa anzi manamba so uskada morilisa endele mberi nekeri yamsambomisa tinongobudisa ndichingowapadzwisa ndagara ndakapisa semvura yemugisa anoda kunditisa ndichangomuwatisa ndiri kusimbisa ndisikukutyisa